vachivate zvara kune murume anonzi Edwell Muvata. Case number 0247 of 2026. Vamukobwe vari kuti kuna Edwell mukuasha. Edwell anobva paChimombe Farm kubindura takananga kumatepa-tepa. Vamukobwe vari kuti mukuasha uya pamberi pedare rachangamire Dotito utsanangure nhau yako yekundinanga huroyi iwe uri mukuasha wangu chaiye. Mukuasha uya pamberi pedare rachangamire Dotito utsanangure nhau yako yekundinanga huroyi iwe uri mukuasha wangu chaiye. Na uyo changamire dare ni makurukota Mukobwe pira idare tinzwe na wengi Pamusoro dare. Chakaitika ndechekuti mukomana wangu akauya ari tsana wake weuyu achiti kune kwandakafamba muprofita kuda kuti tizoenda next week. Ndikati alright. Nguva yakakwana akandifonera tisangane kubindura. Tisangana nevapi neuyu Mukuasha ane mudzimai wake. Taenda muprofita kuye tasvika muHarare tadzika taenda ndisingazivi kuti tiri kuenda kwasekuru Tashu kuN'anga. Tadzika mutaundi tabva takwira malifti mamwe yokuti tisvike paTafu. Tabva tasvika muchinga kumapast 11 tichinzwa kuti sekuru wacho wabuda manhanje wachawanika mangwana. Tobva tarara tamuka kwachena tsana ndo varidzi venhingirikini vezita ravakanyoresa kupi kwavainyoresa kupi. Edwell Muvata uya indaingoteverawo taenda uyai mutaure nyaya yenyu kupi mutaure nyaya yenyu. Tobva tapinda mumatare tobva tamuiswa mushonga. Vakatanga ndiva kubva kuna mudiki kusvika wanamba 2 wacho kusvika kuna vatsana nemwana wangu mukomana. Inini ndinokuzopedzisira tabuda muemo taenda kanogadzikwa kumadziro kumapedo. Ndapiwa tsvimbo yaiswa kupi yaiswa kumakumbo. Takaswera musweri wese wezuva takadaro. Vamwe vedu vachipinda mumatare vachiita zvavaita ranyura zuva takati zvisumudza vava kuti sumukai muende kunorara. Hatina kana kudya musiwo. Kuseni mangwana changamire vaya vauye ndobva tapinda mumatare zvakanzi ko iwewe ndiwe uri kurwarisa mukadzi weuyu. Ndikati inini zvakanzi panguva yandakarwarawo inini ndakatsvaga anondibatsirawo kuti ndiite zvakanaka. Ndaizvimba makumbo nemaoko ezai. Zvakanzi iwo mushonga wacho iwoyo wawakatsvaga wacho iwoyo ndokukonzeresa kuti uyu asaite bonde nani nomudzimai wake. Haachadiwawo. Akuda mukomana webasa wawo akomana ndowanga akudiwa. Pari tozvivo. Saka iwewe mishonga yako ndiri kukonzeresa zvipi? Ndezvekukonzeresa izvi. Ndikati nini makabatwa here kwaTrasu kana kuti zvafamba sei kusvike panyaya? Kubatwa handinaka. Dei ndakabatwa nekuti ndakabatwa zvaita vamwewo futi bezvayo. Musake nhoroondo baba nangai panyaya yenyu. Saka zvadaro zvakanzi ndo nyaya yacho yandiri kuona kuti inini mushonga wawakaita sei wawakarapisiwa iwewe ndo uri kuita kuti uyu asaite bonde nomudzimai wake. Inini ndaitodzimbawo zvangu ndiri mumba. Handingazozivawo inini kuti zvakuitika kunzo zvakanzi iwewe n'anga yako iye yakazodzoka ikavhara nemasvada mushonga uyewo. Ndikati inini handingazive zvizvo kuti ndini munhu ndaidzimbira ndiri mumba. Saka kuda uye anenge akadzoka ndizivi zvangu. Zvakanzi ndizvo zvacho zvatikuda. Ndikati hone handina kutendeka. Ndati handisi kutendeseka naye.
zvakanzi budai panze. Munofunga zvakanaka. Alright, ari baba, tauti nyaya inyatsojeka chaizvo inyatsobatika naika. Chinyatsojeka. Imi pamakashedwa nemukuwasha kuti muende kun'anga. Mwana wenyu airwara. Anga asingarwara bai. Kana zvandaiziva kudairwa dai. Mirai. Papa nedambudziko rakanga raitika kumukuwasha ramaiziva imi ramaifambira panguva. Hapana. Zvakangoitwa chiriporipochko musingazivi kuti zvikuitika. Makatakurirwa mutsaga. Rwamaiswa kun'anga nemukuwasha. Zvinova nhasi zvakuru kubvunza kuti kosei. Nai ndizvozvo. Right. Mukuwasha. Pamusoro dai. Ini zvitaura tezvo rangu kuti ndakavananga huro ikanga vaisa kudara handisiri. Ndinabva ndambwasuma kuti adzimai vangu. Ende ndozvendoni dambudziko rangu. Tsano wangu wakutaura mwana wavo aizvendoni dambudziko ravo. Ndo rakaita kuti tsano wangu waudzwe n'anga kuti enda utora bamini wako akakuchengeta ikulu. Kwete kuti dambudziko romukadzi wangu handirangu inini. Ngari dambudziko rai? Dambudziko ravo tsano. Ano mwana wavo era. Mwana wavo mukomana ndiye akaudziwa. Izvozvo. Enda unotora bamini wako nhengi pakakurera. Ndo wauye kuno. Tikubatsire padambudziko rako raunaro. Isu chedu kubatana roti ndati ndambudziko rangu rwara upangwa ndefambira uno. Ira kuti munhu uyu ongosine nate zvara. Ndazine nate kana kwasuma zvina kwasuma kana pangwana kusvika. Kana kuti ndikadzi ndakatuma tsana ndina. Right. Maiona zvaita nako. Wati pamakaenda kunofambira nyaya iyi wewe ungone dambudziko rako uchienda kubvunzwa kun'anga asi tsano wako vanga varipo vane dambudziko ravo ndo rakazodadzisa baba. Gudu. Mukuwasha nomwana wangu mukomana vese vari 2 mwana wangu mukomana ndiramba masiku achari pakabata monga tachito zvake ndo zvaita kuti zvikudika kunyaya iyo kuti pamakaenda kun'anga mama 2 nomwana wanini ukaonaka saka aiwa iwewe waenda kun'anga kai Mai wako aripeta. Aiwa. Hapo ndinao. kwewo pawakaenda kun'anga waizopinda pamwe chete ukapinda here matare yatasu pamwe chete no Sakaita kuti pinde iye mari. ungu kana kwete Ungu kana kwete. Bongo. yemari kuti yakaita semari Patakatanga kenda tiripo 3 nadzimai muna tsano wangu. Tsano wakatiwa ina ndinoshi mari kenda unogadzira kuti kudana tsano ndokambiro zvindi. saka iwo wakabatsiridza pamari Ndakatsiridza pamari. Right, chokwadi here kuti imimi masvika mumatare n'anga yakapupura pamberi pako iwewe kuti mukadzi wako dambudziko rake rekukonzereswa nababa vake kuti imimi musayanane kubva kwenyu pabonde. Ya vakanzi mishonga yenyu yamakati yapamba nen'anga yako. Ndo yakapanduka. Saka ndo yakukonzeresa. Semafungiro ako unopabuda sei kuti iwewe hausiriwe waendesa babavo kun'anga. Iwewe dambudziko rako harina kujekeswa pamberi pababavo kuti iwewe une dambudziko risiri kumudzimai wako. Pakabva kabatwa babavo, iwewe futi ndiwo mubatsiridzi wekubhadhara mari. Iwewe futi ndiwo muteereri wekutakura futi mudzimai wako kuti azonangirwa baba vake. Kufunga kwako akaita kuti babavo vaendeswe kun'anga. Semaonero ako ipapo ruti ndiani? Gadzina yangu anambotaurwa dambudziko rokuti baba wenyu. Tsano ndo vakataurira. Aiwa akashamwari. Ingada kubvunza wani ndati ichokwadi here kuti n'anga iyi yakataura kuti mudzimai wako une dambudziko naye mumba ukati hongu. Hongu aipapo vakataura. Andidika kufunga kwako iwewe pane here rimwe dambudziko rakazotaurwa pamusoro pako baba vakateerera wakanga wafambirei? Ini chandakafambira kurapwa kweBP yangu. Nditeerera ndati kana wateerera mubvunzo ndati inini iwewe dambudziko rako rawakanga wafambira rakasiyiwa nen'anga ndokuti wataurwa dambudziko remudzimai riri kukonzereswa nababa iwe ndiwabhadhara mari wakadii kuramba mun'anga kuti mari yandabhadhara iyi haisi haine ine zvekuita nemudzimai wangu kana natezvara vangu ini ndoda kurapwa BP tina dambudziko izvo iwewe sei wakatendera tangu wanditeerera sei wakatendera kuti mari yako ishande isiri kune dambudziko rako? Pamusoro chatikuenda katikaita tikaenda tiri vanhu vanganzi natsano vangu iri dambudziko nderatsano vangu wakaudzwa nzonde munotora baba venyu kuroti dambudziko iri tsano vangu ndoaitotaura kuti mishonga yababa venyu ndiri kushandisa chii iri kukushandisa munhu ukadziya moto mbavha neori mbavha wanzwa nhasi uno ari kupi mwana wawako mukadzi wangu aiwa varipo
akagara apa nakwiri wadari ndiani Samona asvikira nini? asvikira yo sei Handizozviona. nokuti ukadziya moto Iwe urikuona here kuti dambudziko rakazobatwa nen'anga iyeyi ndoraatezva nomudzimai wako unopabuda here apa kudai wabvunza kunzi dambudziko rawakafambire razotaurwa here nen'anga wati hazvina rapinda ndiro mudzimai wako wakaona here kuti yakuita kuti ugarapo waiona here kuti wakatonongedza atezva vako bcause wakabudisa mari yako kuti ava vanhu vabatoroi uyu mukomana emwana ndaita makorokota ane hochekoche natsana awo ndosaka aibhadhara mari pane kamwe kasindiketi karipo uyu natsana utahoyerae vari nyaya dzava pane mubvunzo wangu watinawo dikidiki mukwasha ari kuti handina dambudziko rangu rakabatwa asi mudzimai wangu natsano ndo vakabatwa nyaya dzavo asi mudzimai wangu zvechokwadi pakabuda nyaya yekuti bonde harisi kufamba zvakanaka pane zviri kuitika pabonde aienzerani munhu anga asingafambe bonde uya ndiani yanekwasha ndiwa unabatwa dambudziko asi mukadzi wobvanzi bonde harisi kufamba zvakanaka kowachaitisa kuti bonde risafambe zvakanaka hana dambudziko ndiani ndiwe saka iwe dambudziko wakonaruka nokuti bonde rimudzimai harisi kufamba zvakanaka nokuti baba vakwadza mukadzi wakwadza akafuti mukwasha ko bonde rikafambe mushe mukwasha naiti saka ukune dambudziko ka ripabonda enda inokurota chataona chitendete kuti uyu vao nomunguva natezara wake mudiki vanokuzivana sozvataura gurukota asi vakazoingeja munhu asiriye vakatora iwo waichifanira kubuda matare vava hawaipinda ukaona wapinda neava matare en'anga kana kuprofita zvine chekuita nomukadzi wako kana chese chinouya chisina chekuita nomukadzi wako matare vava haupinde asi iwo ukapinda izvo ndakatombozvibvunzawo zvakanzi iwe ndione zita rakanyoresa kuno saka munofanira kunge muchipinda pamwe chete nokuti wakasvikovu kana muripo 20 munhu amira ava ndo vanyoreswa zita pakuhora chibage handiti ka vachizogohana nenini handiti ava ndo anomara ahora chibage ndiani anozita ndowakabhadhara mari nyaya ndaona songo yakakodzera kuti chiisauna changamiri nyaya chaakuisiya kwaburisa manyanga maita basa regai nditi nyaya yedu yanga yatosvika yazosvika pekuti ane zita raishanda uku zvabva zvatoreva kuti nhasi ndosaka mumwe asiwa waiswa papi kuground vari kuti ndiwe wakandinanga guroi saka tiri kuti zvinhu zvakaita seizvitenderwa zvidiwe kuti nonotakura wakaona ndiani wakava yatezvara kutakura atezva vandakatakurwa musaga vachitotaura ndakatakurwa musaga ende itori mhosva unomwisa tezvara zvavakaita zveunomwisa mudzepete woswera vakakorewa vakagara zvavo kane kudya nze takaswera hatina chatakadya musi woyo uchimwisa tezvara nhasi uye woramba kuti handizvizive uriwe ndione zita ranga rakanyoreswa zvinhu zviri pachena hazvitenderwi zvomakaita izvozvo patsika nemagariro edu echivanhu nonzi wakasimudza ruoko kusiti kuna baba nokurova isinoti watovarova kunyange kusumudza ruoko usina kuvarova sinonzi wadii wavarova saka zvinhu zviri pachena zvamakaita hazvitenderwe izvozvo saka ndiri kunga kuti zvakatonaka zvavaita izvozvo zvekuti vakafa vane chigumbu icho chokuti ndakaendeswa kun'anga vaira kuti haumbofa wakagarisana zvakanaka nemhuri yako zvitori zvaiti zvakatouya kuti rikandipotere kwamambo zvandakaendeswa izvezvi hazvitenderwi saka ngandingodzoka kwamuri ndanzwa kuti mune shungu dzekutaura takutopedza chii chamuri kuda kuti mukuwashe unyanga kuendesai kun'anga zvamanga musingadi kuti akakunanga iwe ndikuti akatokunangai ndomamatikoti vamabatwa kunzi ndimi mune dambudziko mukukonzeresa dambudziko ivi chizotaiwa ndaingoni neurwere hwangu saka chikazhinji vatinozotuma kuna natasu kana kune vamwe maprofita vatanga vane kuti toti endai patatu mutange mafamba munzwa tsanangudzo maenda apa munzwa tsanangudzo maenda apa munzwa tsanangudzo
kusvika vaenda patatu kana magutsikana zvichiwa kuti baba ndo vanga vachingobata kwese kwese zvaireva kuti pane hosha tauri musha ngamuchenurwe matambudziko anga achibatwa aya musha muchenurwa mugadziriswa muri yogara zvakanaka saka hamuna kuzviita nenzira chaiyo chaiyo dai makabvunza vanhu kuti ndozviita sei ana tezvara pane zviri kuitika makati makatsvaga vanhu mabatsiri vakabvunza kuti aiwa nzira yamuda kushandisa haishandiswe idzi yakutsvaga imwe nzira inoita kuti mumusha muchenurwe mugadziriswa dambudziko repaadzimai vavo ribatsiridziko pakati makatadza kuzviita zvinizvo saka chii chamuri kuda kuti zveshuwa zviri pachena kuti murume uyu pane kakunanga karipo kanoudza zveshuwa makananga uroro chii chamuda kuti akubhadhare mukwacho ndine mari yandakaruza yandanga nchihaya pakuenda kunotora mbacha kumusha taa vanhu vatatu neye mupurisa wen'anga iyo takasvika kumba uko kwaiti simbo iye ndo inoita sei ikasvika pane mushonga uye inenge ichigwinya Tezara muri kunzi muri kudei. ndikuda kubhadhara mari yangu yandakatoruza iyo yaide 600 maibhadhara chii chamakabhadhara pa600 yange kubhadhara chii nechii 600 ndakahaya motikari mataxi ndichienda kunotora mabhegi embacha kumusha takaenda same date tidzoka same date kusvika panyamhepo tikahaya mudhudhuru wekunosvika ku ungosvika nokupinda mumba zvikunzi bvisai mabhegi makahaya kangani takahaya kaviri kubva kuharare here kusvika kuno kubva kuharare kusvika panyamhepo ndopayakamira motikari kupinda mumabhazi musingahaye motikari mabhazi ainonoka manje nouyu manje ainzi kurumidza ngatikurumidza panyamhepo pane chingosvikawo midhudhudhu kacho midhudhudhu regai titi muchapiwa 300 yamuchapiwa nemombe imwe chete kunanga uroi zvikunzwika ndizvamuchapiwa mombe yekunanga uroi nemari inoita $300 ndiyamuchapiwa mazvinzwere kuwasha ede kuti mupe baba musunungurana nababa mutsvaga mombe imwe chete kunanga munhu imombe anditi kutsvaga mombe imwe chete ne$300 zvinoyarei zvinizvo kushandisa kwataura kuti tax aiwa tatokujudgment tatitoda kuzotsvagira mombe imwe chete nemari inoita 300 iyo vanga vataura kuti mari utsvagira mari mombe imwe chete ne$300 zvinoyarei zvinizvo ndakutokumbira una tezvavangu ndibva nemukana utombosara ari zvino ndokona nhasi mari zvanhasi zviri zvokuzoti 300 yai zvinhu zvakatomira fodya inotengwa zvakanaka pamwe ndikazokundotsvaga munhu wese tikuziva kuti fodya haina kutengwa zvakanaka vese vari kunongwa nemabhipi efodya haina kutengwa zvakanaka atezvara hanzi nemukwasha wenyu ndakaomerwa asi zvanhasi pamari yavataura 150 ndinayo ndida kuvasiyira asi ndaifungudzwa kuti davandidzikisira pamari apa asi mombe kuuya naye munoti kudii ndatimbobvunza ambeya elector vari kwere iyo nyaya iyo teereraitizwa ambuya elector garai kokudzei mambo vati baba vabhadhare $300 mukwasha wenyu vabhadhare $300 nemombe yekunangwa uroi mukwasha wenyu wabva ati izvozvi zvindi 150 vakumbira zvakare kuna baba kuti ndidzikisire iyo saka muri kuti kudii amai saka baba vari kupira nyaya avaregai tingoti tinomupa mazuva ekuzobhadhara imwe yacho 150 indati 300 tatatodzikisa kubva ku600 mazuva kuwasha maita chipi chakanaka chekuti maona 150 asi ndaakuti nini chindipai mazuva kuti aiwa imwe yacho ndinozoti musi wakati pamunofukidzira kunoona imwe yacho tobvata zvinyora tifambise mari efambi usandikanganwire $10 kusumudza tezva iri paineka kunyaya yemombe tazoti chii 1 year yaibva yanyorwa kuchipa taziva kuti vanozodzoka rina nyaya yemombe
pamusoro panyaya yombe ndokundo majeza rationa kufunda totsvaga mari saka kuti ndivatiika kuti mangwana naswera mangwana sandatsvaga mari yacho chimukise munhu ambobhadhira 150 zvaizvezvi anditi mupei 2 months dzekuti anotsvaga 150 yasara nemombe ndobva zvauya pamwe chete isai 2 months ndopachauya mombe nemari yasara $150 vatambidze mari yacho mazvinzwa here baba tati munozodzoka panopira mangani mwedzi miri mopiwa mombe pano nemari yasara $150 zviri kunzwika ane zvimwe kuti here zvamungade kubvisa vachiri vese ri mwana wenyu vari vese muregerera vagarisani zvakanaka nani madzimai vavo mune vana vangani garisana zvakanaka anditi kana mune mamatambudziko anenge anetsa uyai tikudza kuti munofamba so modai anditi munoita kubatsiridza pakutaura ukataura nacho zvaramudzi 600 mari zhinji katopedza ndowabhadhira kwasununguka cheda kusainapo yakazvimirira iyo yekusumudza tezvara ndine fondo chaiyo mhosva tivatambidzi atezvara batai nepapa mukwasha abweka tende musaina kudzanai chipunza Cherit Reza kudzanai chipunza yakamangariwa kudzanai chipunza achimangarirwa na Cherit Reza uyatone Cheri